ini ndikuda songo shamwari songo inotinakira iyi songo iri kunaka shamwari musharuko vakarova apa apa vakarova musharuko zvokutamba zviso pamake oh apa vakarova apa guys aiwa ipaisa ndo dzendu gweru guys aiwa isaisa ndo kuzoro 54 aiwa musave bhadzi vane ndo zvisingagwadzimi guys zviri kufaya Hans, what is the no? Hans, what's the name of the song? Shako iwe iveti. Inozi munyika ya mambo kadzi. Munyika ya mambo kadzi. Zizo pama ikiwa kurush. Ah, hivi. Eh, paku imba. Plus, isusu mazi zilu matayazo kucha kudakara. Ani mwona, tuita kuna kiriwa. Neshona yane gachipa ya. Do shona eduka. Sa ate chito, ndota shona ndiri kumpa. Ani mwona. Ndoto zvona ndiri kukumba chama chaiko ndichitonyamuka nyamuka ndiri mu 054 mugweri imo muya patawara itipo paya hanomaona saka chakangonaka chakanaka gaishina pushita kana uchingo iniyo ndandifungisa kuma Roots Street saka ndiye chingo wakufarirawo andimaona nenchingo zvakuzvifarirawo plus anotiimbira dzedze isisi vechichemberere isi vechikurukuru tinyadzidza kuti zvinhu zviri kufaya hanomaona tenzi kuti zvinhu zviri kufaya hanomaona so guys time mchitega vamwe tegai vamwe mchitedza vamwe tegai vamwe tiwane kufamba tine zvakati mirira panapa maswera seiko mamuka sei manheru salivonani ninjani dumela madhekwana apudzi mondiregerera guys nezuro ipo paya kuinda kwandakaita magetsi kudzima 1 2 line malaini edisari dzimba 555 kudzima line redu roga ipo paya kungoti magetsi angadzima tikati asi chichaitika kuenda kubreaka aiwa kubreaka zvinhu zvese zviri correct zviri kufamba sei kubva ndabuda panze apa kundisa kutune ukoko opposite ukoko magetsi ariko ndikatiko chichi kuitika ndinopata zinda pachinext ndinopata chimbuya nechidhara zviri papenjeni zvichembere zvidharadhara zvechirungu nechimurume nekazvogara zviri tu pava next door katika ndindeko sarati ndinotonera kumba kwavo kumudedzera kuti hey muri right here ndimba ndakaona aiwa hapana magetsi naipo pakati zii saka ndaingona uyu chealarm chereaction force ndochaingori on hamva ndati magetsi hakuna bva ndazoenda pane imwe vafuti aa ndikaona kuti magetsi hakuna saka lai ndedu mufunge kubva zuro tisina magetsi kwahameno fulti papabiwa makebhuli tichichi hameno tasina magetsi tarara tichiti haachauya haana kuuya kumuka makuseni gaizi foni kupera bhatri kuinda kunochadzisa foni yangu kushopu ndokwanochadzisa foni yangu ndiri kushopu ndapedzisa foni yangu kushopu ndikatodhilaya ndikati nhasi kazhinji ndinowanzongosvika kundobva ndabva ndikati nhasi ndoswera kuno ndoda kusva kumba magetsi auya vanhu vose kutiza tasona tisipo tosevara pakai guys hapana kana ndingachida kubatidza gasi stofu kubika negasi stofu hapana ndingachida kuita izvozvo tikasona takabuda titakatiza mukati takuenda kumoo vanhu vakada kuenda kumoo ndikaenda kwandainda handimaona ndadzoka ndadzoka kudza kumapasti 66 chipinda mumba ndionezvo magetsi hakuna naimi ndikati naimi kuti havatishuriri zuro nanhasi wese nomagetsi adzoka izvozvi manje apa achidzoka magetsi mai manje apa ndandanofeka jamusuti yangu rombe yekuvatisai handida kuzati mazaro ndiri ndoga father diaries vakangunduruka vakafamba vakaenda kubasa sisilizi makore muri seiseko wakomongu hanomaona saka ndiri ndoga ndandofeka jamusuti yangu yekuvatisai ndinoti a chirega ndichivata mangwana kuchechi ndio pandabva ndafonerwa namababa vayo vakati aiwa aiwa nyaya yekutonetsa apa vane zuro baba vazuro vedu venyaya vechindevereo vangochingisa meseji kuti kuhaufa haufa izvo zvangu atosenda meseji iwai meseji yangu atonsendera aiwa rikaiteereserese kudandukure vanhima ndobva ndangoti ndikasaita nhasi mangwana enda kuchechika kutofeila vanhu hanomaona regai ndokusendera meseji yavo ndavasendera kachiti ndiri murima o onaina ndakaisa kendro ndikati ndiri murima hakuna magetsi akatoti uchinda vantu vavhana uchiti vatakata si imiti yavo yavhana ndakuona sivi iyo lava enza suro aunkosi yangu azokwamba kanje asi azodzoka adzodzoka ndimaona kuti vanga vabatikana azodzoka magetsi adzoka izvo saka ndatosendera kuti aiwa getsi riya rauya anomaona because vanga vatoti ha vanhu vane mishonga yavo chi hanzi zimbabwe yatitevera sisimeli linda zimbabwe yatitevera ufunge kunoko maanzi nyama zina kura aiwa nyama dzina kuora because fridge yati inofriza inenge yakafriza zvokufriza plus newinter ine weather iriko iyi haikurumidzi yadifrosa ukazoona madifriza o chandangoenda bvisa chete manyama dzanga dziri kuma uprights uku kune zvimwe zvakati kuma uprights like maice cream angari kuma uprights uku ne mavegetables like mapeas machichi magreen beans andika mamixed vegetables ndo zvandabisa ndikaendikakandaopai ndikaisawo mudeep freezer umu andimaona nezvimwe zvandachitati zvinogona kukanganisika mafrenchi angari mafrenchi mabhekoni chichichi ndo zvandabvisa kufriji uku ndikaingasachi ndikati muchine maice umu zvimbodi zvomboramba zvakabatiwa nemaice kuda magetsi achidzoka
handi mazvona izvi zvasati tombobvisa zvinhu zvinhu datoti ndizoyeuchidza vana uchibvisai ndanako clean up kunako empty zvinhu zviri ku fridge yoku kuti zvipinde uko ma handanda empty ma Russian ma Poloni ma ndikiri ma Vienna zvese ma bacon masamusa ndinowanzotenga masamusa anenge asina kuita defrying because inini I like zvinhu zviri chili animaona saka dzimwe nguva makusendikona kuti make me a breakfast aonavati make me a breakfast of samusas animaona saka adana zvise zvinomufaudzidzokera hazvoka zvakazvidzokera animaona but zvisinai guys regatipinde chi regatipinde munyaya nhasi tinyatso wisa kuti zvirikufamba sei tauya nepati 2 guys tauya nepati 2 ndoyatauya nayo handiti muri kuiziva pati 1 pati 1 muri kuiziva ndika make it im fone yangu kuita kunge ine chihutsi chimhute hamene zviri kuita nditi light ndi chii handisi kuziva inongoita kunge ine mhute kunge ine chii hamene zviri kufamba sei zvimbofamba sei something is going on pana zviri kuitika ati chii as if kuzvionera vazi person today made me laugh eh nawe lore asi roti ndikuzvionera ndikutoreresa ini handikutaridze ndikutaridze zvikoti ndikunyepa andinobonyepa ini mu french zvisiri ma fries acho zvese zvitorimo ma fish fingers ndavatobvisa vasipa ndikuri anhu mai moda ndikutaridze ini ndisiyei ndisiyei firiji ani dzangu dzinogara dzakalota dzinei dzakalota because ndofarira kudya anomona firiji dzinogara dzakati me guys ndisiyei zvangu ini saka guysika nyaya yepati 1 munoiziva anditika tadzoka nepati 2 iya muri kuiziva ka iye yemwana wokunzi wababa namai vekuya panava hanzi kwa vhidhiyo kwadipo zvokuti woo kwandiri kuita hamene kunge handikuda ndinisaka hanzi foni rudzi ipa ipad handikushandisa brian ebet ndikushandisa ipad iapple ndikushandisa iPhone iiphone yandikushandisa right saka anzi mazviseka ndapozi ndaseka ndisiye anoona ndisiye zvangu saka nyaya iri kuitya ndekuti guys nyaya maiziva ndtakatibvumira nenyaya yamuri kuiziva here hatichibvai kunyaya yemapoloni nemachichi mafrench mafries ngatichidzokai kuchi kunyaya yedu yanhasi muri kuiziva here nyaya yepati 1 tione kufambirana mberi hanzi tione v11 saka shoto unoda kuti ndibude muno ndinotakatora mav11 ndiye ndikutaridze kuti zvishuwa zvishuwa mav11 azere inozoti deep freezer ichi ndikutotaura kuti ndaisa haisi kure iyi rapa iyi iyi kudonga ndokurera nhema iri mudhuze iyi rapa iyi ishi ukuiona iyi idzi dzirapa idzi ndomakazara imomo handi haisi kure iyi wotinga kurevera nhema ndokuvhurira kauoni unoda kuona ndinokuvhurira ukaona kauchi ndikureva nhema ndisikuvonyepaini hanzi saka poloni haina kushata haina mai jedheni ndabvisa ndikaisa mudhipumu asi guys mbuti ndikureva nhema arit maiziva here nyaya guys hande kunyaya maiziva here nyaya guys maiziva maiziva here nyaya guys tione kufambirana nyaya muri kuiziva here guys nyaya muri kuiziva here mbosiyai nyaya dzepoloni idzo dzakafura iwo muri kuiziva here nyaya guys hamudi kusonegwa mabhodhoro makaita se ndikukusonerai mabhodhoro panapa tataura nyaya muri kuziva here nyaya anzi tione rufu ko tin rufu ice cream iripo here tin rufu ndeipi iyoyo indongoone zviranji bhokisi nemamaginamu dzimwe ndzinandizivi kwaitione bhokoti dzakawandisa
same mzibekoni muno dzakawana ungadzipedza dzaka usakangana kuti ndiri catering industry kaini ndobika plus ndine kadre discount rekutenga zvinhu izvi ndina zvinenge zvirimo zvakazara ufunge ndiri mu catering industry saka ndinobika saka zvinhu izvi zvangu sika mushamisika yenyuka kutongoseka wangu nemi asi zvine zvirimo chero dzimongo wangu muri kuizere guys nyaya aiwa stesa isiriyo haisiriyo guys. Yes, Tiana, because that's not from good life. And I think that Toma gets an assipo. I got tease and his repetitive panapa. Ah, guys, more boy. Guys, no boy. No boy, guys. Guys, you're going to be here. Ah, woman, and the recap. Woman, I'm going to wait to recap. Woman, Nyaya Baba, the my queer panama. Panemana are involved. Babana Mayokia Panapati Murumo, Mushuki, Mukasa noted the Takaro, where Anor and Murumaka Samkachi, who couldn't that on your moko, motor. My ziva Yakusura Zuru. Dixura Zuru. Even as day. Nye Wednesday, even as day. Eh, Nye Wednesday, guys. My ziva Yamkazo couldn't that Janua moko. Wamurumo and Fonera exi Babemana. Exi baba mwana chiti bwana shakati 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 mwana ni 12 years mu maisiva manje kana nsinga izimu singa zinye saka inouya sei Veronica yes baby maisiva renya ya guys tione kufambidzana naye rai kana musiri kuiziva muchaibatira padenga mirai muchaibatira padenga guys kana nyaya musiri kuiziva because kundi dzokorodzisa nyaya yakani ndokanidza kuti be here on time munenge musipo kanimbofonera kansela wake ku UK uko ndiwadza kuti waye palife kansela wawo kansela kana right we are calling again Many na chini chano bwa, abatati phone, maivaga, abatati phone. Kati wa phone ni direct. Pozo na kuna ngoro kwa nasi kaka sabata phone zamu. Na kuna kwa ngoro kwa nasi na kuna kama kiwa many ni kaka sabata phone zamu kwa ito bata hi, aish. Chiba telefoni ku WhatsApp ka. Hello. Chiba telefoni ku WhatsApp ka. Hello. Chiba telefoni ku WhatsApp. Aku hukwi. Kiwa na mang. Ake. Asi shirupu mba segwa. Blue number ya waka yenu shetau. Asi number za WhatsApp zose yana guys. What's up, Zosiana? Got my cross line. All right. May I ask about your phone? Rikatinde kune chimwe chipato. Because ndiri kutomutyira kuti anogona kutokuvadzwa. Ndabva kutaura naye asi manje manje apa. Mune ndione mwana wacho chinoita here. Mwendo ni mwana wacho. Ha, kamusa na chitwana, asi mwana wacho. Mwana wakuti mwana wacho, Davida.
mirai ndifone futi kuda mwana adaira ake mirai tifone zve maybe mwana adaira mirai hello yebo ndian ke batla bua le mmeka mesha o wena ke ke baba le mama ka mesha o wena ke wena mang ahle wrong number o so i wrong number guys uyu munhu anto ri mutswana kon in don asino ndo number dzati kutaura wani kuti ngikiri ku WhatsApp ndo number dzati kutaura ku WhatsApp idzi paru famba sei Ma ok. Ari online here. Ndim phone direct. Thank you, Bongai Mareza. Thank you. Hello? Hello? Hello, Sisi. Kwa kufona kwa yata seye shwe, wei na kufona pafu. Muru kufona pa namba isiriyo. Kwa namba ya kwenda ipi kwe? Ndizi ina namba yakwe nazvinorokwa inuri yakutokupa heza muna yakarokwa iwe ameno ya mafona regeti kutaura ipapa it's fine cause ndiri ko ku live kwacho oh uri ku live good eh konai chafamba tikuta pa update kuma ningikiri kuma diaries panapa pamusoro penyaya yako because baba yako kuva ndifonera izvo zvimaima japa saka vati ndiva ndifonera izvo zvivari kuti iwe ndiva ede panemwe phone Ehe, so that mutaure nokuti ininda vati nini ka ina ndichahusisi ndakapoonawo ma status enyu amakakanda zuro ende nhasi munopopotera tukai baba vemwana vaya kuzoona mwana wavo handiti saka muri kureva kuti kudii imimi muri kuda kuti mwana sana baba akasvika ndakunge ndaudziwa hei warawara ndikati imi maudzwa nani imi maudzwa nani zvikanzi hei nini munhu andiudza ndikati maudziwa nani because hazvisi nyaya haisi clear zvikai nokuti mwana kasika mwana kana mukati ngaabve anobva chindepi usiku unowu mwana anoenda kupi mukuti mwana ngaabve pamba ipapo abude pamba achirova achiinda kwanoenda zviri kufamba sei hazvigoni kuti mwana abude handitika zvotoita maybe tingatounza baba vemwana moita 3 months baba vemwana vokudza nokuti iwewo simba rekuti unotaura baba vavo unori wanepi anomaona koraiti mukadzi anogona kuva kangasati hana kudza but mukadzi andiudza kuti inini atya because unogona kuya uri violent iwewe ndosaka iye hanamboendako aendesa mwana svikai vaenda neuber vaenda neuber saka mateverego handikuona saka ndinongoti nezuro uudze vanhu kuti tave pastage ipi chichaitika kusvika patasvikapa ndisati ndavafonera baba vako ivava kuti vaiye panapa kubva that day ratakataura handiti ndakazotaura nakansela then we agreed kuti tiite nyaya yedu pasina munhu anozvidziwa kuti tokuronga chii ipapo hatidi kupanzwa hatidi kungwadza vamwe vanhu ngatipa jambe ipapapa zviri kurongwa tisitozviziva kuseruko hande panyaya zvinhu zvakazotanga kuitika after iyi ngatiisiyei hatisi kuda kungokipiwa secrets izvozvo akazotanga kusenda mastepas ekuti ee vamwe vanhu unovachengetera vana but havatende then avhavesa imwe status yanga ine vhidhiyo yanga ine grave kunzi vamwe vanhu tichavaviga mamune mahari nemapandandakaiona neinei zvaiiwa iyaiya ndakakusendera so inini handina hangu kumbotaura kana kumbomukonfronta kana kuita sei dai ndakangonyarara nchingozoti chii nyaya dzangu tokungodzitambira chii pasi pemvura so nhasi zvekuti anzi andifollower that's a lie
anombopfira anditevera but zvaitika ndezvekuti baba vemwana vanga vachiinfomawo mukadzi wavo kuti tiri pastage yakati yakati yakati. Okay, alright, mira ipapo, mira ipapo ndipire vanhu ipapapo. Right, saka after musi weshow uya uya wataita show yavo, watakaita nyaya yavo panapa tichivabatsira, anditi mai mwana ava vakazondipa phone number yababa vemwana arikuona kuti mwana ari kunetsekawo, takutyira safety yemwana stereki ndatokunyanyotyira. Saka vandipa phone number yabiological father, ndakabatawo baba vayavaya, andika baba vaya ndobva ndataura navo stereki. Baba vachiti baba kwavo, mufunge baba kwavo zvokuti ndiwanonyatsonzwisa. Baba vaya vakati ini mwana wangu ndomuda, asi kuti ndofunga mai vaibhuru zvinorwadza mue kuti vandipe mwana. Ndakakurinda sovati ngavandipe mwana, andika mwana hauyi. Mwana akatombouya tikagara naye kahwani paholiday and things like that, here andimaona. Ndobva ndavaudzawo zviri kuitika kuti dei mamatora mwana. Zvikanzi oraiti nandirambi chero, nhasi teshe ngauye. Saka sezvineiwo baba vanga vanodhraivha matraki, vanga vachitobvawo kwavanogara vachienda kunoloda kuCape Town. Handimaona vakati nyaya yamandudza yandiroza, because ndakabva ndavaudza zvese zvakaitika nezviri kuitika nemagariro emwana mudiki yayo. Vakati mwana wangu ndarwadziwa, izvo chero profile picture yavo ndachistatus yavo ndanavachinja vaisa mabroken hearts. Zvikanzi nyaya iyi yandirwadza, saka ndakuda kuti chinosvika kuCape Town ndifonere chii mwana wayo andioni. Handi imimi mukadzi wavowo wavakazorora haadiwo kuti murume wakataure nani namai ava. Handi saka baba vangu akatengera mwana wavo foni, anditi mazviona. Saka mwana wavo ani vanotaura pafoni, zvikanzi ini namba ndakadzakatodhiletwa nemukadzi wangu pai mufoni yangu, dzani dzamai vemwana usho kureva uyu mumwe wedu watinai panapa mufamily wedu wetiarizo. Saka chii, saka imi chindiorganizirai kuti chii kuti ndiauye nemwana. Anditika azoona mwana kupi, ndizoona mwana nditori nemwana achiuya nebeth nditsvakire mwana, because ndakabva ndapa advise kuti zvomuita imi mwana akunosvika pakunonyora grade 7. Anditi chiitai kuti muna August mutanga kutsvaka nzvimbo yemwana kuZimbabwe. Mwana ngachikagara nemukadzi wenyu stepmother, ngachikagara na stepfather. Mwana ngachienda kuboarding kuZimbabwe. Mobhadhira mari yenyu vega, because vabati vakatadza kuranda mwana wavo zvisingatoiti, ende vanomuitira zvese. Anomaona zvikanzi but kuti ndimupiwe ndichigara nezvinonetsi zvino zviri kuramba. Anomaona ndikatiwa raiti before musati mapiwa mwana, imi mukusaidi kwenyu kwamudzimai wenyu kwakamirawo sei? Ndobva ndisaurira zvavakanditsaurira, ndikati imi munotrust here mudzimai wenyu kuti mudzimai wenyu anga dzaanocheketa mwana wenyu chako chaiko chaizvo chaizvo chaizvo. Ende remember ndobva ndavaonesawo zvandaisangana zvo mukufambawo, ndobva ndavaonesawo. Vakasaka ndodii, ndikati boarding school is the best. Mwana waenda kuboarding akavhara chikoro ouya kwamuri kuna dhedhi vake, kana achida kumboyawo kuna mai vake enda kuna mai vake. Baba vayo vakati ndofunga itori best idea yekuko, mai zvikoro zvamungandiudzawo ndoda zviri padhuze nenzira, pekuti chero ndakamwana akanzi achiita grocery ndikatumira anogona kutora, ndikavapawo kuti munogona kumedisa nanathoni mugweru chiri parodhi chavo rodhi, mukabatisa mabhazi anobva kuJoburg achienda kukadoma kana kwekwe anopfuura nepagedhi rechikoro, anongomira pagedhi rechikoro kana kure jina mundi kana kwekwe hai chikoro zviri pahighway, pekuti anogona ngurukana chikafu chikashota anongotumira hazvikunetsi. School fees ndokubhadhira straight to my account. Moita phone number dzani dza headmaster kana dza principal muchitaura navo veemega, andimaona. Saka babai vakatofara vakati iyo ndo best idea. Saka vasvika kuCape Town kwakuyawo, handi vakataura nemwana kuti ndauya, ini ndaudzawo mai kuti baba vari muzhira kuya, saka kichigadzirai musangani. Saka mai havana kuudza baba kuda kuakandira mvura nemota kuti baba vauya vemwana, ndikuenda nemwana kunoona. In fact ivo havana tozomira kunoona baba vemwana, vakwira muUber vatozoendisa chii mwana. Saka zvinoona zvinoitika manje, stepmother mukadzi wababa vemwana chaivo chaivo, stepmother vari uko kwavanogara uko, ndofunga baba vafoni vakafonerawo mukadzi vakati ndikupawo update kumukadzi wangu kuti ndafonegwa chii navamwe mai panyaya yemwana sososo. Saka ndikuti mwana ngaauye. Saka ndarongwa kuti mwana chigara nesu, mwana agozoenda kubodivaudza mukadzi maplans. Asi nichanosangana namai vemwana nemwana, mukadzi wavo kwabva ane namba dzani dza stepfather, ndokufoni bata sendra meseji murume uyu yokuda kwakandira mvura uyu, zvikaikurumidza kumanya izvozvi kumatraki tevera mukadzi arinosangana nababa vachi vemwana. Saka murume warohwa nehana iye kuya pano uyu mufiriguyu, anomaona arohwa nehana kudaro abva apinda mundobva atanga kuvatevera. Chitiudzai panyaya yekutevera, because ndandisipo zvadzofamba sei pamatevego pamuri kunzi matevego mazoona baba Michelle azoona baba but inyaya yekuti aita yekunzwa pafona kukukura sepaka ndopaudya kutondiona anombondiona even kuteera anomtevi, because pandataura naizvozvo sari kuinsista kuti mimi madi maenda neUbha ikoko. Ndikati inini vakuti havana mbosvikako mwana, ivo vaenda kubasa mwana ndiye aenda kunoona chidhedhi vake akapi. Hanzi kuna dhedhi vaudza mai ava kuti nichapa mwana here, nichapa mwana wangu mari, zvikatonzi ndamuona chipiwa mari. Ndizvozvo exactly.
because baba vacho vanditendera message vakatoti stepmother vaita sei ndivo vavaisa information because vafonera avo masvona ndosai ndo mafambi acho aita nyaya iye kuti kuona kuti tafamba sikana Right, saka iye now is claiming kuti akutevera yakona zvese upfuchinda zvangu kuti hana kuona iye hana indangoita kunge pasina chandoziva ndikatongomudza ini nyanyi ndichamisa anomwana ini mwe anambvira tara nemudzimai uchege ntauri naiko zvino ini zvimwe sezvo handizvizivi handimaona so baba mishe wasanda vabata ndambotera kuvabata I think someone anodrive matraka anoziva vanenge vachifamba ndofunga saka ndatozi ndivabate kuzvino saka baba vavazvizondifonere kuzvino zvikanzi ini ndakatotakura vanhu saka ndoda kuti taure nyaya iyi because ndandichahwisisi kuti zviri kufamba sei ava vada kudzokera naheri vanhu ava ndikatsaka mukuti mwana chakasikuona baba vake here zvikanzi sei ndisina kuinfomiwa because vanhu ava pamwe vakutodanana mukatoshina ndozvatotauraw pamwe vanhu vakutodanana vakutodidididi mona ndikanzi saka mufonerei ndikati ewa ini kana ndichimufonera handisi kuita makuwa ndikufonera ndokufonera iwo tose tosangana pachi pacall totaurirana zvikanzi no problem tose handa kufonera saka ndoda kuti ndikufonere chi nefoni imwe yaya pane imwe foni unoiziva ndiya ndosi kufonera naye ndakafonera naye musiyaya ivo ndovaisa pane rimwe line then ndozopedzisa kufonera baba mishewo iwe ndakudropa kuti baba vadi tingochimudza chokwadi kuti mwana ochidiwe because ndavabvunza ini saka mudati mwana aindepi Hello. Eh, ndikunzwa. Ehe. It's fine. Right, saka urikuda here kutaura naye. Ah, inini. Apa ndikuitira kuti ndikuitira takasva kumbaka kusave nehondo. Tingo is let's go with this flow it's just atukuronga. Hauzvioni. Sismeli hona issue iripo. Izvozvo zvacho zvangati chirunga ka. But ka stepmother vava vafiringidza zvese. Right now ane chitupa ane Bethi ane Vati kwanzi waba Bethi eh hanzi waba Bethi eh hanzi watora Bethi waba Bethi remwana iwewe hanzi ukapa baba wacho ndinogara nazvo ndinogara nazvo ndatomukumbira zvakanaka ndipo Bethi remwana pane zvandinorishandisa zvandatomita ndipo Bethi remwana ndinogara nemadocuments angu ese andombozoti anozvirongedzera paindambozama kusvika ndazvichaya mukona saka there is no way yandatichawana Bethi remwana babo chongwa chidabhiti saka ndaichazvifanisa sei apana saka apa aiwa apa ndikuitira kuti kana kauya kumba ka pasaita noise aniti we need to calm him down kumba polisi yati tisamuvhurira dho aiwa achaura tanzo uri kupolice station ukadaro manje wakanganisa ukadaro munenge nandikunyepera unenge watoirasa manje because so far hana hondo yati aita handiona so kusamuvhurira dhoka wakutoprova as if baba vavawanga uchiteurirana navo wai wamhanya kunoripota kupolisi wai wavharidzira ndisa handikuti ngatimboitaura but mameseji yake handimavoice note andakusendera yanga achikopota akati mwanei handisiri kumuona kumba kwangu saka mwana wacho usiku unoudongesa kupi andingakanganise basa rababa vemwana kuti vadzoke kuzangota kuti ndidakurova ndidzoke nditore mwana apa munhu vafamba vatoenda kare kare ndochimuti futi dzoka utore mwana this late zvinomeka sense here azvimeke sense ndikuzvinzwisisa but ndikuti ndikuti aiwa hambomurai because murume ari kurwadza asi ari kurwadziwa asi kuti iye zvino manje ndopa kuona kuti shiri yabvuta rekeni akufira that pain nekuti nokuti mira ndikupleyere mavoice notes mira mai mishini kudonedzi ndokufonera bek mira ndipleye mavoice notes ake allright mira ndikupleyerei mavoice notes afonwa nemurume uyu muone mira ndikufonere tipleyerei mavoice notes pana zvawaita zvina kunaka inini wacho mushe wacho achada kumuona kubabato ngaaitita nababa wacho iroko achada kumuona mastefan because zvamuita nezvesecret vamuri kuita madundudza emandudza because ndinogara naye mwana uyu please emandudza mastefan ewandudza zvinokuinda unoona baba mucheo nhasi because watonovaona because vatotaura ivo ndatovaona blacklist mastefan ndibhise kunda kufona kusvika vapati vavava ndikuuya kupatiko kumastefan ndikuuya kupatiko apa wakundiisira imwe nyaya yakakuti yangu nyaya ini ishaye value mastefan handiti nhasi toendedakuda kuita kugirlfriend ndoakutaura kuti girlfriend rangu iro rakati married kufacebook
ndoda kuenda ikoko mai Stefan tinonyanza kuona kuti zvishuwa here igirlfriend ramu ina ndina kana girlfriend kana hwani para zvawaita zvinonaka ini wacho kuti chivacho achada kumuona kubva kwacho ngaaiita na baba wacho iruva achada kumuona mai Stefan because zvamuita nezve secret zvamuri kuita madundudza emandudza because ndinogara naye mwana wangu please emandudza mai Stefan emandudza kuti ndiri kuenda kunoona baba muchiyo nhasi because vatonovaona because vatotaura iwo ndatovaona right guys toita sei panapa what are we supposed to do ovhara door here because ndikufila sekuti maybe handizivi maybe ndiri wrong wangu ndikufila sekuti akavavharira panze pavachauya kumba akaramba kuvhura ka zvokwadi inogona kutizisa nyaya manje of which tatoda kuti tizame iye aplay a cool hanimaona tizame kuigadzisa because murume wachauya kwandiri afonera inini akati gadzisai nyaya ichi handika inini nokuti anogoita zvinhu achivanza hanimaona kana pasina chiripo adi kumunzwa kuti ndikunoona baba emwana hanimaona the fact yekuti maybe ainvolva inini ndozvandiri kuona sekuti hapana kumurova kwaanoita hanimaona hapana kumurova kwaanoita but akazoramba kuvhura door handiziviwo muri kuzviona sei akazoramba kuvhura door chokwadika handiziviwo handizivi the fact yekuti aita reach out kwandiri ndiye handisirini inini the only way I can ring him ka kana mukadzi wacho adotaura naye kana asingadotaura nemurume wake handikwanisa kumufonera ndomufonera chitichi ndomufonera chitichi ndomufonera chitichi Susan Nesai, anitika, I am trying my best pano. Kwa uri kana ndisiri kutongera zvisiri feka, amaonero ako, I am trying my best. That's why I'm always open to ask people kuti ndizvo here kana kuti ndiri wrong. It means kuti handisi kutonga. We are here to discuss. Saka mukataura wedzere kuti muri kutongera zviri fair matokanganisa because makutoita kunge inini ndiri kuti a final decision. And the reason why ndichitaura kuti guys toita sei. Izvinotaridza kuti haisi decision yangu ndiri wai ndada kuita tatiche mukombedzwanwa andika saka I think you should refrain on that way rekuti muri kutongera fair because handina kutongera favor tiri kuonesana pano the more reason why ndisina kubvura todini guys anditi ngatidzidzei kurespectana nekutaurana une zvakanaka guys ndosaka ndabvunza toita sei guys because pano apa tinoonesana hapana pandakamboya nenyaya ndikaipedza ndiri one anditi hapana pandakamboya nenyaya ndikaipedza ndiri one whenever I bring a story pano ndinoti guys we are family toita sei ndinotovhura maopen lines kuti taure ngataurei anditika vanhu vodiscasa vanhu vocontributa anomaona panapa tinotodiscasa because hapana munhu angatanoziva zvese I cannot know any everything guys I need your input as well anditi mazviona I need your input as well saka musati izvozvo hanzi murinotongera because hapana chandatonga so far ini ndiri kutadzai maonero angu handika ii muri kutadzawo maonero enyu then at the end of the day we bring out a solution a decision and toita sei handiti munogona tifonerai baba emwana ini chamukufona kana tifonerai uyu murume uyu ndichamukufona kuonesana kuitira kuti chikabhenda makona chinobhendera tese handiti maona Kola, hello. Yes, it's my name, Makaro. That's good, I'm scared to say. Yes, it's my name, Gaiti, but I'm not my name now. Mm. Pato Kanga Nisika. That's Tauri Chokwadi. Tisa Tauri Nisika. Mm. Kano waka gara ni murumi. Aka kuchungete la mama. Ano da respecti ya, ano kuchungete la mama. Ari zaile, nisezo, ataka mbuta ura minya yake last time. But anga tida kukumfimwa. Kumbewudzwa semunhu anga ari kugara nemwana kuti baba ndafunga kuti mwana anogara nababa vake zvaida kutanga zvarongwa vari mumba kwete kuti murume azozvidwa nesecond party nokuti uyu murume ari kugara nai mumba
ane chokwadi ndo ni achete abuiko kumburuza baba. Go alone, you are staying with them. You go back una step father baba. Mwana huyu baba wake vakumutarika kende se mwana kuna baba wake. Ali really? Ndo zvakazvida kuitwa chita. Why iko zvina atamba? Atamba nokuti azozwa nesecond part nemukadzi wa baba remwana vazomuudza kuti enda pakati mwana wako akuti unotorwa vari kusangana nemurume. Muri kuona zvakaita senge pane zviri kuitika behind his back. Tachiri kureverana nema ipapo tatokanganisika. But kuti pagadzirise taona kuti tiite calm down baba. Ndichifunga wini? Ndicho ndichifungawo. Kufungwa mano kuti vari kufungira. Kana mukidhila nema issues akadai, mukastata brain dzemunhu. Mune matauriro amunoita nemunhu. Kana baba vaiva ndakatovakota, asi munhu wokumhanyira, asi munhu wokuvhundukira, asi munhu wokupindukira nyaya, kana kuti wokutaurira nyaya kumashure, munhu wokugara naye pasi. Because ari too emotional nehasha. Ane maanger issues. Haadi izvozvo zvavanhu vanofunga vanoita zvokumuvhundukira zvokumutuma. Haadi kujuma ngejoka. Mai ava vari pakukutada murumewo zvakakwana. Kana wagara nemurume akadaro. Saka apa manje baba ava vangstepfather vakuda kukamwa down. Kuti nyaya igadziriswe. Tatoda. Apa bekozi vasanetsana ka mai inopindura zvavanoda vorovana. Ndokuna kudaro. Uyatati saka iwo wasikatiza kuti ndiri benzi o along one are staying with your child and look after you. And now you are betrayed me. My trust. Wobva watora mwana ari my baby. Why didn't you tell me? He said that kwandiri anifonera kuti chiri kuitika tete ndechekuti ndakachengeta mwana wekubva ne 3 years. From what he told me. Kuye zvino mwana uyu ave ne 12 years. Nhasi zvakuitwa behind my back. So inini ndabhesa nekuti inzwai vakoma. Ndabhesa nekuti semunhu aita reach out kwandiri. Hanimukona. Emotion ndopandataureta kuti no. I don't think ndeyanga. Munozati munhu anenge akatsama kahana nguwe kutsvega nembofonera umwe munhu ndimbotsvaga namba dzevamwe vasingaziva iwafonera. Akadi yangu enda kumba kupwa hiwa zvino kwaurawa munhu. Hanimukona. Same time. But the fact kuti ambotiri kanifonere mai vaya vakambonifonera musuya uya hanimaona akataurai naye handimaona nyaya itaurwe ndikurwadziwa nekuti ainda behind my back ndopandiri kuti inini handifungi kuti kungamuuraya but ndo handizivi ipfungwa dzanguwo ndirikuonesa kuti manje kutozovharira munhu anobhadhara rendi kumba kwake hatigoni kuzotrigger here marong buttons ekuti patazita hondo ndofungwa dzanguwo handizivi handiziviwo Hello. Dripa live ka. Dripa live. Endere. Mining ndavata vanhu kuti ndiri wrong ndakanganisa. Ndizva ndachitaura kuti let's play alone. Anti maona. Exactly. Ndo angle yangu ndandishuya nayo kuti let's play along kumurume uya nditika tibvume handimazvona tokumbira regere iya zvatiri kuronga kuserukwano zviziva so far handika main concern yedu iri pamwana handimazvona so that totaura nababa vemwana handiti toona way forward kuti mwana oitwa seizvo pari pakati pegore baba havana kuramba mwana wo baba ari kuti mwana ngauyi ndikumedza boarding ende vakati ndikumbira ndivabatsira tsvaga nzvimbo handimazvona but now iko yeye next year form 1 iko zvino paka mwedzi uri pakati gore riri pakati mwana asati awana nzvimbo ari kuasitanyira grade 7 saka ndopanda chiti isusu panda toona twitter sei but so far kuti pasave nezvinojambisa kana kuve nepisikana nechii baba ava kutoziva kuti mukadzi wavo naiye ndofungawo kuiko anosvika kumba kwakunomira zvakanaka because mukadzi ari rumira ukove nehondo baba ava kutozviziva andimaona kuti mukadzi arumira saka ivo vachirongawo chiza kuti vaita seni mwana wavo handizivi kwakungoonesa nawo kwangu kana ndiri wrong maybe ndiri wrong tipewo dzimwe fungwa tinzwewo kupai advice yandinofunga mine chief to go back kune murume baby I'm sorry I did this with emotional nechiti ndikumbetsera mwana I was supposed to come to you ndokuudza kuti baba ndafunga kuti mwana anogara nababa vake I want to thank you so much for all the years looking after this child. Because my name she used to appreciate the way you are getting on the baba. Oh, Jesus.
after that child as well. Mm. Even though he's bad, he's doing bad things. But when he comes back and gets back, I think that show the man who that he took the impact. Mumu. Because I'm mainly chief to Uwarara, kneel down to his husband to beg for a pardon. Munoza, sometimes we act out of emotions. She was kanga sasa shunga kawanda, hantu kuna nzito, unoronga tsoro zako, kana shita shaka kuta ronga tsoro zako shaka naka, kana wazironga tsoro zako shaka naka, then you strike. That's what I know inini namu, and this is maybe the old school, I don't know, the old school, atisha zivyo shukuma swan. Ipapa wapaisa chuno wani tatu patisha itika sisi mele. Hmm. Eno zizo ni, wani ibako wa wae kwa hafwa kushaka naka, wani nda usiku. Tukitua urumu ya mwana. Mana, nimo kana chumurumo ya right now kuti mana unga ude nga yende. Murukuona, muru chera guys, ya sabata point yangu mwuzi. Baba wa kuti mana ya chani kumuona unga ude yende. Kwa baba chakari kuna stepmother, vaita makuwa. Murukuona ti mana ndiyame pakati. Saka which is best, baba ndreva matraki, hawa gari varukumba. Mana changa na stepmother, vato tarza utavadi mwena uyudara, nisha maita ishi. Shiri, nesipi shiri, nanti kuti, ti kome John baba avu. Antika, mwanari kwa na maivake. Mwanari pana maya kushika gorilla pera mwana wenda kubotika school pana kuti aende kuna step mother baba anga chitema matraki sekundi dzoka vakaita nini vanoti vakati vanogona kugara pamwedzi vanogona kugara kuba 4 days kana 5 days mwanari ngati kuna step mother baba ari muroti vachinda kuma nematraka kuna na DRC kana maona chiri nande chipi ati zivi kukam down baba mamni step father nava come down vakumbira kuti ndiro vatora mwana vagamuchira mwana vanoda kutaura waona waone zvakanaka naka. And there is a danger that I'm seeing. And I won't know what I'm going to do. My name is Davato Shinini Kisakanyanita. Panguva ino ndavazvinyi. Kama bvume kupusa vachiza zvari kuita. Vane zvava zvatiri kuzviri kurongwa ne vanozviziva zvazviri kurongwa, vanozviziva. Kama bvume kupusa kusvikira patiri kupashuka kusvika mwedzi wapera. Bvumai kupusa kusvika mwedzi wapera chete. Then mune mwana wenyu. Bvumai kupusa kusvika mwedzi mune mwana wenyu pa side. Kusvika mwedzi wapera then you strike. Andisi maona. All right, thank you very much. And this is guys. Tipeyo dzimwefungwa dzenyu toita sei? Because ini guys ndikufungira mwana kwenda ini ndakataura baba yemwana ndikuziva handika baba vake biological. Ma stepmother vari kukapo ipoison apa. Havana kumira mushe. Saka kuzosara nemwana 3 weeks baba vasipo vachitry drive ma truck. Vatoti havato prove kudara by calling baba ava kuva chipa pa information. Vatoti zvatavadi mwana. Kola hello. Hello. Eh, chidzi mai dzimwe live dzinge dziri kumaseridzo. Okay. Ini na ku two cents dzangu ka. Muno kana vanhu vaterera live yekutanga iyaya. Eh. Part 1 iyaya. Part 1 yanga ine hudzamu zvingaiti. Ini yandichikisa zvekuti because mukatarisa marombe dzaita mai vaya vaya. Vatanda ngo ende vanga vachitika. Because kana mwana mubama ari kugara baba vachi
mwana wavo 9 months ari muburu vagorega mwana vachinda 2 old days akaona mai vake vachiindiswa kudhamu vachinzi vada kumbukidzirwa mota mudhamu iye apa onzwa zvekunzi baba vati ngaabvepo nhasi anofila sei mwana uyu of course ane 14 years ka but ati vane pfungwa dzatovhurika mwana uyu ari kuziva zvekuitika around him mukoma ikati musikana ari kuziva zviri kuitika around saka it's better to do what is best for the child tisiyani nemaego ababa ava ekuzoti ndazonzi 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 iye munhu ava stepmother vakakuti mwana aindeko it's wrong already because stepmother vakufonyerana nababa vemwana uyu zvinova izvo baba ava stepfather zvavasiri kuda but ndozvavari kuitawo futi nemukadzi wababa ava saka ino panofambiswa sei ipapo imba yemakunakuna kudai vanhu ngavaiti what is best for the child kana muchikwanisa kufonera biological father vafonerei neava moona common ground yekuti what is best for the child kana mwana asingachadiwi panzvimbo iyi mwana ngabvisiwe aende kusefa. Okay, can I test the waters? Okay, thank you very much caller. Can I test the waters to try kufonera baba vatinzwe kuti vakuti chii? Hey, hey. Mwana wati mwana ndiye watinoda kuprotekta isusu mwana ndiye munhu atinoda kuprotekta isusu very much call. Okay, this man, my brother. Right. Saka tina say, guys, should we test the waters and call this man? Tones what muda keri say, kana uti tongo siya shakadar, tongo siya uya kadar sejo, aripashe, dora keri singa fugu, achi, ameno, ameno, pacha so uya wasku ziva kauti dora anza asa vrigwe do, pacha shko kumba chai sa ungo anodora singa vrigwe, ameno tisha zeti kwa ungo ameno, tu zongo nzgo au. Twitter say. Twitter say. Hello? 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 Yes, caller, Maneru. Maneru, Maneru, it's a conference for Mukonera, the father of Mukonera. Don't under good out to the Mukita, but I don't know that you come over. Why was I yet? You come my daddy's got Fungo in Jongo, Unas, Fungo's not disturbed because Umachatara Ichi, Votigran, Umotara Ichi, Votigran. In the Fugazam, the Padanta Penda, Kuti, Dema Unza Pano, they say, because Baba Vangavati, Gafon, Ranji, those are another from Ramkaz, Kuti, Baba Kuti, Dakuta, anyway, in Tipo, Dofonere, Baba, Urukumeto, and Navo, Kanagati, eh, there's some Rumoya Appa, there's a stepfather, conducting yourself for the prisoner, there's a stepfather up. Antimona, Vese. Vanhu vasati kusapotana munyaya dzakadai so mai ava zvavaita ndokuenda nemwana kuna baba vake vasina kuudza murume warugara navo ipapo vakanganiaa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 a
baba apa handika tenya yotaurwa anti mazviona patinda vanda kurumidza kunzi manje azviiti zvadai ende vari kunzi tanzi tachavhuridho yatove mvenge mvenge chai mvenge mvenge ndo yatove pano ya vanhu vechikadzinga varegio kuita vachisapotana munyadzo kadai so vakanganisa maya right what I tell you thank you very much anzi fonai andi anti maskera sei ndanda kutoda kuti pinde pa second stage end ndikaende kupei 2 minutes yet hello sisimene I can't seem to get through I think tirikutira sei nguva nekuramba tichidiscussa baba ava vakauya kumba pasina chaitika panogona kuita musindo panogona kuita musindo I think action yamataura imimi ndiyo but chimwe chandakuda futi I think is kuti tangai mafonera mukadzi uyu muudze kuti ndo zvatafunga kuita ari pa live ari pa live ari pa live kuti ndo zvaakuita we need to calm this man down zvatapwera tichitendenza izvika azvishandi wasting time true ati imimi zvamadzi saita kuti let's go with that flow because at chukuna sa time nokusvika tichidiscuss Okay, the guy is saying, "Can you take another jump? Because I'm trying to miss a phone." Hey, it
ita izvo mafunga izvozvo. Kuti you will never agree with anyone. Yes. Thank you. Bye. Yeah, because comment section shoka ingwe sometimes ingwe don't go to tione sale but yo unotora some ndo yachiti kuna mai vavari gaindi kuise pa newe phone ndifonere murume wenyu mutitaure nyaya I handizana chichara pepa zvikanzi aiwa amukadara zvizoiti zvinozodai handichazivi manje amen gaitone gaitenge nda save number yake apa Getting off on the rubber batch. Tinzo Guti. My general date. Mirating off on the lamb jarra watch a two on the Guti. She no from Bassi. Na my batches. As in the tank, I need to run about your nozoti. Do test our waters with my waters, I can be the same. Auntie Mawana. Because you got two put up pretty time. Man of a dicky, I am Kazu, man, I'm digging. And one. Tutotira kuto protector zvedu vaningi naveda because that tinoti pazvira sika mangwana. Tinoti pazvikanga sika mangwana. Tuzoti aiwa taikuudza. Madam Ndukufanira nengirikiri ndukufanira imadhamu ne ndukusendera message nemwe namba. Kone wa maya kuti connecting manje ya moms. Mene ndi try kumfonera futhi. Fone yawe yakuramba kupinda manje. Havana data. Twitter say, "Waku phone up." Hello. Hello. Yeah, phone number ina network. You don't go to connecting. Maybe bachu. Dago dago phone draga baba bachu. Fodi baba wacho. Ama ndugu ndani fanyira mai wacho. Vari pane mai phone. Kentre kwa fanyira direct tone. Yes, ma'am. Yes, eh, pachi pamwe. Mazopo tora na madi na majamele. I'm sad. Masada peza basa. Na wapu ina kumbamani. Alright, Nda mbota ora na vosho angu. Seja, mati wara pepe kuti mati wanga vainda ku police station. Da so, ndikazwa vunzo kutiko mama enda police station. Enda police station, saka. Asi, chanda wira niche kuti, avasiku vuramba kuti vakanganisa. Shokuti vaindisa mwana wainda asina ku kudzai. But iwa vana kuinda, shama uzgo, shama kunye pedo kutuka iwa vainda, haa. Iwa kuinda, vana kukuinda. Mwana ndi wainda ku, iwa vainda kubasa. Vanga vashitoni wamwe vana havana kuinda kushishua murukure kwa because ndasofunza baba vandipa namba za baba Misho kuti ndinomboona baba mukadzi ava mai ava ini
hanzinambo waonda waonepi, ndaona mwana ndiwa ndaona inini. Hanzi ndikaudza chi medium kumba kuti ndine mwana pano chikadai chikadai chikadai. Medium ndiye arikunza sokudza imimi kuti vari pakati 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 nemwana. Ava iva vana kuinda kuvaindisa mwana, asi still tangoza kuti makanganisa opakuindisa chi mwana baba vasadi, baba vasina vasingasiri. Handi muri kudzwisisa. Ngadi machi mapira tukanzi ah ndinyaedza kuti ndingochichikawo kurohwana nakuti ah mwana ngangoende. Handi maona. Ndikati aiwa wakanganisa apa. Saka vatozondichidzoke zvinizoti aiwa. Pakanganisika parasheka ipa panyaya because tine tichionesa nanti muri kukura munenge muchida kudzidzawo kubva kwatiri. Ehe. Ah, oh. Bati ah ingano tukana kugara baba wacho. Eh vataura kuti mavatuka baba wacho imimi. Bati ndakukumbira kuti bamunika mhosva mamune kodzerowo yekuti mutaurewo nekuti mamusiri kuhwisisa kuti chiri kuitikawo chii. Handi muona because zvakanzi mamusina kupirwa zvanga zvaitiwo behind your back. Asi zvokwadi hapana ende pazvose zviri kuitika zvimufunge mwana wacho wamutomesera ka mwana mudika pana chaanoziva mufunge. Chirega imi zvokutoita bamunika. How about muchiregerera mwana mwana wenyuka mwana tama mistake. Handi munozviziva. Vana tama mistake sezvo zvaitwa iyo mistake. Eh. Exactly. Saka ndizvandiri kuti mai vakumbira oregerero ende kana munakumbira kuti regerero anongoregere kwazve. Handi muona. Asi nyaya inenge ripo. Ndakakumbira regerero ndine bhati. Maitikira zvaitaka kuti nhasi katitika. Ndashaka kuti chii chiri kungoitika murongo bhuzi. Anga achipoda-poda, achiita sei-sei, achinogadzirwa kusaidi. Zvasinamboita since vanhu vakagara naye. Hai, vangu achienda kupati. Haana mboenda kwababa. Bhati yaitika manherano aya izvezvi, manherano kumapasi before. Habati kwa baba wana kuenda because baba watovhunduka pandatara nyaya yekuti mukanzi oh ndandaona mwana wangu ndiwa ndaona ndamboona munhu iwoyo handitorina kana namba dzake because kumba kwangu wotakaisa mutemo wekuti handitauriona mudzimai wangu hadi saka ndanichimuona kupi kuti zvidii yani foni yani iwo amai. Habati munoziva kuti baba vatozondudza zvimwe zvinhu zviritori dhipo hapana chinomboitika pakati pemukadzi waine mababa yamufunge handingazokudzii hangu bhati kana muchida ndinogona kufonera baba vandovaisa pane imwe foni munyatsozvinzwira vandiudza zvimwe zvinhu zviri kuti vangafa vakadzokerana kana kudii hazvigoni hazviiti ndosaka vasitorina kana nhamba yemukadzi wenjechi havatorina vakatenga foni ndikunyepa kuti vakambotenga foni ikanzi foni yarashika yadisapia yadii ndikunyepa. Aiwa foni yakatai vakatengera mwana wavo. Baba vake vachitengera mwana. Havanambotenga foni. Ah, mafoni vakatenga vachitengera mwana. Ah, mafoni vakatenga. Foni yakatengwa namai vacho ndoripo. Havanambogadzana kana vakatumira foni mwana, vakatumira mari ari kuna mai vacho vaiti ndeye foni. Ehe, ndizvozvozvo. Kana vakadaro ndisingazvizivi. Saka handisi kuziva manje kuti way forward apa poitwa sei. Ndizvozvo hazvo but haa kusangana nhasi hava havana havana ende mukadzi kwemimi munochengetedzana imi mainini havanochengeta nhamba yenyu munotaura dzei imi namainini step mother kuvaone pisimba rekukusendirai meseji imimi kuti mwana waenda kuna baba zvikadai aiwa baba vari kusara taudza mudzimai wavo kuti ndine mwana ndichapa mwanawo mari yekuti agodi agoshandisa kuchikoro zvikozodenda ndine mwana panapa ndichida madhokumenti ao ndimutsvakiro chi nzvimbo sezvo chi mwana ndakuda kuti ndigostarana nemurume wacho kuti nditore mwana ndozvakataura maini vakupa information vachipirawo mudzimai wavo maini vakabvisa information bak kwamuri handizivi manje kuti munoti mwanaye hasisiri sefu makuomesera mwana uku kuna maininizve akasadiwazve kwenyu zve mukasamudazve mwana achazivi kuti orachwa here mwana ndizvati kuti chiregai pachirongwa kuti mwana uyu aende kuna baba vake in peace mune zvakanaka handiti asi achinda iko zvino zvekuti achinda kaonai pane mumwe pane time tiri muna April mwana asati anyora grade 7 chiregai apedza kunyora grade 7 obva oenda kuna ochengetwa nababa vake babake ndochaziva kuti vaita sei nemwana wavo it's not true. It's right. It's not good.
only Vara doing this in Karana. Mm. Anima Jonathan. Mm. Jonathan. I don't want to take on a problem, Karna. But the problem is, the other one, for example, I don't want to have a problem. Yes, you have a problem. It's fine. Mm. Ewa, tukuzvinzwa. Saka ndinoda kuchitenga zvakumba mungo zvakumba zvenyuoka mune mufara zvichingopera chidiscuss chidiscuss aiwo mune zvakanaka nyaya yacho ingopera handimaona sezvo vaoni tavaonesawo kuti aiwa panodwai ah netweke yacho yakuto hakira hakira oi amuchandinzi zvakanaka achamudzike mukasvika panonzwika munofonera neWhatsApp calling all right. Guys, chitonga imanje ma test ama waters and it did you test the waters? Ta test ama waters. Okay, ava kunisendera message mai mwana hanzi na ndichadi murume ucho. But hanzi ina ndichade murume uyo. But this is not the way manje to go about it. Ma send a message hanzi mira kuti try kuvafonera tone. Hey. Inya cha kuita uchi. Manje phone yacho idzavo dzana mai havana madata dzipindi samai vacho Yellow. Hello. Network is always very well. Hello. Network is also on its head. I feel sorry for this child, don't find it. Hello, phone in you, I try it to me actually. No, wrong number. Sorry, can you phone a ship and yeah, I? And it's a dinner number that watches the look for it to the WhatsApp. Hello. Wanzo wakatitaura naye muningi baba vako kwa kwa. Zvacho zvakasvichijamba nekuda. Ma? Zvimwe zvacho zvakasvichijamba nekuda kwe network iri kunetsa. Ndipapi posta inozvisisa. Ari ndasvikira vachivava pakati nekutaura. Vanga chikutaura vataura nyaya yekuti hanzi handina kufara nezvaitika because ndinechingozofunga pamwe munhu chii ane zvaanga achiitika ine handina problem nokuti mapoda mazonge manyanya kupoda zvamusingasiiti nhasi muchiinda kwamamuchiinda ikoko what saka chingozama kuti unoziva kuti kana uchida kuita dhiri rako zvakanaka ka usajambise munhu ndopaunokuvadzwa manje ipapo ukamujambisa kuti ndozvandiri kuda kuita izvi ndaudadeka anokutangira. You play, you know that you can get a good job and plan a good job. You can get a good job. You can plan a good job. You can get a good job. You can get underground. Which is why you are wrong. So, right now, you can get a good job. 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 You zvakafanana kuudza munhu kana kusaudza munhu zvinhu zvakangofanana kozi unomuudza kuti tuda kutrukuplana so iye hatodi zvamuchose ndobva ndaonoti zviri kunetsa zvekuti ini ndikete nababa wemwana handiti vanda tichikomunikata nawe anga asingade ndabva ndakukomunikata nemukadzi wacho iwo aingotaurira nzi pamwe mukadzi wacho ari kutorerwa foni uchikomunikata navo saka aida kuti ndiite sei mwana ndobva anzi chindipai mwana ndigare naye kuti zvisanetse abva arambira mwana zvikanzi mwana wacho ndinogara naye saka ndoitawo sei
kumuda kana kusamuda zvakangofanana romwe yangoitika ndekuti mainyi navo vangotaura aaangotaura aana maziva anga achiita ende zvekutaura zvekutanzi kupoda zvaari kutaura ka nhasi kwanga kuine pati yesista yangu saka ndanditorisa posi kuenda ndakatogadzira kause ndainkenda nekubasa hapana panga ndichadzoka futi kumba ndotanga kugadzirira ndatongoenda ndakangopfeka dress code yekupati zvese ndakangogadzira zvekupati mazvona saka izvozvo ndozvakutaurira nzi hongoshikoda yeye nezuro ndakazobata foni yemwana foni yemwana yacho ndakaibata nguvai ndakabva kwandainopuhwa wigi yangu ndakabva kumapasti 9 ndakadzoka ndikatanga kuridza mahoshiping songs angu ndikanamata kusvika until 11 nezuro kubva kuma9 kusvika kuma11 ndichinama foni dzese dzanzi dzisina kana moto dzainzi ndipamachaji mazvona right saka handisi kuziva iwewo pachako what's the way forward because inini ndanchona seti uri kuchenjedza chi bababa tiri kutaura nyaya iyi pano pa because bababa havasi pafacebook havasi pano palife ndosaka tiri kutaura chidaiso handitika but now inini ndikufila sekuti uri kunyanya kuvachenjedza and now maje because already he is yet vari kurwadziwa nekuti vari kufungidzira kuti waienda uku chigaya manje ukazonzi wavaramba kana kuti vakatamba rafu vanozokudini no ndikureva kuti aiwa panyaya aiwa handisi kureva kuvachenjedza panyaya yekuti kuenda uku aa pakutiwo handizvozvo waenda kupolisi wakiyado handitika wanyora meseji kwandiri ratina kuti handichadi nezvavo handi that means wakutovataridza maactions ekuti handicha vanobva vapika manje ndokuvachenjedza kwandiri kutaura ikoko mel chindibatsirai ndochiita sei cause ndikaregera kuripota kwacho ndinoro wandikaurayiwa nhasi wacho ndonorara kupi kunonetsa transport mateksi atopera kudhara saka hakuna kwanichakwanisa kuti ndinorara ende vana pavabuda makuseni vanga vasina majuisi izvine zvikuru kutonhora ndiananga kupe blanketi mumba makidhanzi rarai oi blanketi cause kupati kwacho handa kutozomboenda ndakutotya atotaura kuti ndiri kusvika papati ipapo izvezvi ndabva ndatotya kuenda kupati kwacho nobva ndangotora vana bva ndatodzoka kunokumba cause kupati kwacho ainozonovhiringidza pati yevanhu zvobvoita sei right saka chiti paway forward iwo uri kufunga kuti wodii wookiyako dhoo ndiri kutongofunga kutongoti kutongoramba ndakatongokiya dhoo ndotoona senge zvitori nani cause izvine zvandichaziva kumupinza kwacho munonga hausi munhu pfungwa dzainadzo anogona kutidzipa kana kudzipa mwana iwe uchifunga kuti ishu yacho yasohovheka iyoye isina cause right now asvikira handizivi kuti number dzangu kana kuti foni yangu akaiheta here osei handizivi asvikira pakufonera murungu maona kuti zviri sei ofuche murungu munhu anoandastenda zvake anoziva situation yangu saka handizivi kuti ndoita sei even magadzi chavo epabasa anotomuziva anotomuziva kati iwewo ka be careful nemunhu uyu cause pandopinda pabasa unosaina woita sei wotorwa foto wodii zvakawanda zvinoitika usati wapinda mukati mukuzviona saka iye anotomira otobvunza kuti wazononoka kunopinda mukati uchitotaura nemagadzi uchitova entertaina ofuchi kunenge kusiri kuentertaina unofanisa phone number yako wopiwa kodi kodi yacho woienta futi pachiningirikini pachitablet ichocho kana kuti chikombyuta woienta wobvoita zita rako zvese zvinodiwa ipapo wozotorwa futi foto wakamirira pane kapepa kanobuda kekuti uchizokwanisa hold on imbopindura anonzi kanzi chi Carolina Gandhi kuti handizivi kuti gosti kana kuti chi Carolina Gandhi kana musina kunzwa patangira nyaya nepatasvika imbonyararai please musangoya necomment yekuti your counseling is wrong and what not because hapana munhu akansela munhu panapa panapa tinoonesana kana musati mamboya paplatform panapa imbotanga yamateerera munyetsona zvinoitika pano tinotaurirana ndosaka ndabvunza kuti what's the way forward that's why I open lines for people to call toonesana pfungwa dzedu handitika ndozvatiende hamusiri kutoziva sofa kuti mukanzi atobva kupolisi already ende takamubatsira ndirini protection order yayo wakaitora rini takatomubatsira kutora protection order tisu saka is the police not involved munoziva sometimes tiri vakadzi vakuru ngatirege kungohakira so munoziva ngatirege kungohakira kuti kanzi hapana munhu apiwa counseling panapa hakuna munhu apiwa counseling tiri kuonesana we are
tikuvhenekera nakutoita sei, what's the way forward, anditi what's the way forward, tikuparana mazano. Ndosaka paine mafoni akawanda kuti vanhu vanofona pano tichionesana toita sei. So please stop attacking me kuti hanzi your counsel, because inini I'm just a host. Inini I'm just a host. Ndinongo hosta andika, but tinoonesana madiaries esarapa. Tinopokana, topokana kusvika tatora decision kuti alright, let's go with this. Seko zvinezvi we are giving the EM uyu host the ball. Tukumisa maoko pake kuti bhora rako iro. Andika, play it the way toita sei, wafunga kuti what's the way forward. Tikutobvunza iye akati ini do handisi kuvhura. So we'll go with that. Police protection order anayo kudhara. Police report anayo kudhara. Saka handisi kuziva zvinhu zvamunenge muchitaura kuti ndezvei. Anditika, so what you are not opening the door, right? Saka kana achinga azosvika asi kuziva kasofa kuti wanzi mapurisa usavhure door. Kana azosvika iwewe, anti uchamupa reason yekuti handisi kuvhura door nekuda kwei. We just want to know. I'm not sure. Right. There you go, guys. You heard it yourself. She's not going to open the door. I think right now the husband is on his way home. So she is saying she's not going to open the door. And she'll pretend as if she's not inside the house. Akaona kuti pakuitika musindo wakuitika, then she'll call the police. And so we have to respect Antika Sharkuda kuita iye. And though tambozama kuonesana katika iye anoziva munhu wake kudarika isusu ini nemi handiti, so let's leave here to be aite tione handitika tozoona kuti tinofamba sei. Please mainini kana azosvika murume wenyu handitika pakatanga kudzita dzihondo dzii dzikaidzi muchifonera mapurisa munazondiudzawo kuti zviri kufamba sei, tizive zviri kufamba sei. Baba vava munzira yekuya kumba. Kana kuita sei anenge achiva insult
Saka ndikuti I think izvozvo zvinoitinawo vave munzira yekuuya zvinoita here kuti pavanenge vauya papa vachikana kuti uchi wakavhara vachirova madhoo ako ungoti udza kuti vatouya tive mawitnesses zvinenge zvichiitika kuti chichaitika ipapa chii. Because he, I've got a very bad feeling and ndiri kunyepa inini kazhinji my gut feeling is never wrong. My gut feeling is never wrong. Ndine a very bad feeling nyaya yekuvhura dhoo yekusavhura dhoka. Andizivi but on the other hand I have to respect your decision because ukuti ukavhura dhoo still unotya kuti mucharohwa but ini yekusavhura dhoo kuchitonhora kudai munhu orara panze. Ha, alright. And andizivi let's go with it timboona. Let's try it. Watiwo kana zvinhu zvanhasi dhoo hauvhuri mangwana kuseni wofuma pane pawanzwa panemba here because ukasabuda futi mangwanaka handikunyeperika ukasatama mangwanaka ndopachazoti fanira kunyatsotiudza chai handikunyepera ndopachazoti fanira kunyatsotiudza chaizvo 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 kana waramba kuvhura dhoo kasavhura dhoo nhasika make sure kuti mangwana kuseni uchiedzaka uri kutoita zvinhu zvako kunda unogara kuimba nyuwani andika polisi yobva yaziviswa kuti chi ndabuda andika ndaienda kwandogara if anything happens to me baba aroramba achinditeverera handiwani sezvo neprotection order kudhara. But ukaramba uripo mangwanaka wavavatisa pashe nhasika handizivi hangu mangwana ndokutomuka makusenisengu tobuda kutomutsvaga imba kune imwe kune imwe nzvimbo. Okay, apa handisisina kana munhu andichambogudza kana ukama kana ani ndotongoenda handichatombotauri kaa anomuneta kutiveukama wacho achitomuita hundo navo kuti ndirati ipaanogara saka handisisina wandichaudza handina wanichaudza. Ende kana waenda kumake sure kuti even nevana zvatovharana vana vake vavo zvatongovharana utongoshandira vana vako uri kwauri ikoko zvinokubasa kwemurungu wako kwaanoziva hauye murungu atanota ari kutama mantend because already rent yake angatobhadhara atotaura kuti don't worry ndiri kutotama mantend. Mantend yemwedzi uri kuuya uyu yemwedzi uri kuuya ende mauye achona tatozvisiwa paswapaana kupinda hana zvaanokwanisa. Saka madhokumenti wakuinda uchimasiya here? Madhokumenti uchasiya here? Madhokumenti uchadii? That let's respect your decision. Let's respect your decision. Ndiye anoziva munhu anogara naye. Isa hatizivi. As much as tikumuonesawo zvatikumuonesawo. Saka mune one room here, mune one bedroom. Ne dining ne kitchen. Okay. Ndo ndanichitaura AC izvozvo. AC tatenda ndo zvananditi pana pandachifunga ndo patogona kuita chi fungwa dzangu kuti adi kuplaya nice nice kusvikira chi month end then orova muvhu rake zvakanaka zvinhu zvake zvadi zvabatana but atiye akuda kuti zvita mangwana chai chai chingoma chinorohwa chichapisa andika saka chirega tidai so isusu tiri palive yedu panapa kana wangoona asvika chete atanga kudi please call us tifonere because munozoti chimwe chinoneta ndechekuti chika munhu anogona kuita ngai aita kauma nditi tobva tarara anotanga nyaya yake pakati peusiku foni dzinenge dziri kuchaja ova andidzipa like last time akaita kundivharira mumagumbeza akanditsikirira mwana ndiye akakurumbidza kuzorovarova dhoo kuvhura dhoo landlord vachipinda mukuona
Saka ndinogona kuzoshaya mukana wacho wekufona ndatsikirirwa. Ini ndendaita tsitsi dzekuti ndivhure dhoo. Ndobva ndazoshaya mukana wekuti ndiite sei ndifone kana kuita anything. Kozi ndienda tsikirirwa. Saka ndozvimwe zvandiri kutya kuti handingariske kudaro. Handingariske zvisinei handidunyeba ipapo Mwari ngavandibatsire. Kana chida ke blanketi ndosvandakanda nepa window zvavo. Hey! Handiziva hanzi ndomba blanketi nepa window. Ndo inonzi declaring of war. Una kumba blanketi nepa window? Ah, kozi hamuna kana musina kunyatsomateerera zvakanaka. Ndamateerera, ndamateerera. But tambozwa mvu. Ndamanzwa loud and clear. Ndokuda akachitoita kusheka cheko cheko kuti munhu pandomubata nasanofidza. So raipone rutsvakaviri sisimeri. Right. Ndorana chokwadi. Kutongotsuro aipone rutsvakaviri ndozvandakatoziva last time ndakapona neburi retsoro. Nemhaka yendotaura nyaya yedhoiri, nyaya yedhoi yambotaugwa guys. Nyaya yedhoi yambotaugwa kunzi ndakambofukirwa dhoi nemwana wake pasuro apa. Rukiwa zvenhasi guys. Inangu handisi kuziva. Kukirwa dhoi handiti munhu unenge waita hasha. Anenge achityawo. Mhanze ndiamei. Mhanze ndiamei ndoita mabungu kwake. Akangokirwa dhoi pasina zvaita. Anenge achityawo. Right, no problem. Regai, tikushandisa airtime asine kuchinzi yanga aita kuita kuWhatsApp, tataura kuWhatsApp zvakareba. Tichimirira kuti asvike tu utano tichi. Right. Iripo. Mbomira guys, ndimbotsvaka chekutsengera. Inyaya iyi kai. Handizivi asi ndoda kuzandira kuti inini Gilberti ndoda kungovepa live panosvika kumba. Ndoda kutongogarira pano. Panosvika kumba ndoda kunyatsoona chichi chaitika. Amen. Maybe I'm wrong. Ndimbotsvaka chekuluma. Tai kumutira zvokumwa. Tai kumutira zvokumwira guys. Kwai kumupa mari dzokuti ndira Gilberti yedu yashu. Ndoda kuti ndira nemi yeshu kuti shumira Gilberti. Ndashi kikono kuti Gilberti. Tingamubara ese. Kusi nyaya ikai. Amen. Marriage, my one, guys. Hatiri kunyepirana. Life inonopera chichi. Ha, and this CV, guys. Inguva iko zvotipinda yedu pa live yechi 2. Ta 10. Saka guys, ndoita ida kudzima live andika. Ndakukata live ndopinza chi. Mire vadaira here vanambo sendra message guest wedu. Tione kuti tisatati kata yedu live. Togona kumirira tiri panapa. Mira ndione venyaya yasuro yaya kuti vanga vapindura here. Baba uchado zamanifonera apa. Baba uchado zamanifonera guys. Baba uchado zamanifonera. Dudi. Baba uchado zamakutofona apa. Achitega nichitega kudavira ndigai vachinoona nakumba ikukutuzunzwa. Right. Ava vakamirira guys saka zvandakuita ndakudropa don't go anywhere. Don't go anywhere. Antika, don't go anywhere.